Ndangoti rega ndiche quick update guys. Kune ava vasiri kuziva updates ezvanga zvichiitika update yezvinhu maprograms atanga tinawo pakati pevhiki. Right, chekutanga guys, I'm pleading and I'm coming to you guys ne-information iyi. Musikana mukadzi wokuenda kwachigodora uyauya andibata kuseni kwanhasi, akandibata nezuro manheru actually, akazoisa futi makusena nhasi message ari kuti iye hanzi nezuro apedza kutaura navachigodora aitwa interview. Vachigodora vaenda vakazomufonera vachiti vari kuda $100 yekuti vauye vatransportere kuzomupika nekuenda kwese kwamva kuenda navo kuti kufambira nyaya dzemwana wake. Saka ari kuti handakana cent guys, ari kuti handina kana cent, ndokutaura kwaita. Saka zvandichaita after this video, I'm gonna put a number pamusoro pevideo inoi kuti vanoda kumubata vamubati vamubatsire. Saka ndangoti watry kuzamawo kana kuhama ushayiwawo kana zvikanzi handina kana. Saka guys, I don't know, indangoti ndisvitsewo message guys kune vanoda kumubata, mungomubatawo muona kuti mamubatsira. Anditika ndichaisa namba yake mumubata, but namba iyi ndeye kuSouth Africa, saka mukwanisa kungomubata paWhatsApp chat. Andimaona ari kuti kuri kudiwa $100 kuti vakwanise kufambira nyaya idzi muzuva ranhasi. Right, then secondly, kune vanobvunza ma-updates every day. Ndichaita ma-updates nevideo by the end of the week yenyaya dzatinenge taita. Musikana wokubatwa akanga ari under hostage kumba kwaishanda tororwa passport uya after taita noise pano tazotaura naagent, ndikataura naagent ataure nemurungu, achibva taura nemurungu kuti ndavingwa nevanhu social media vakati murungu akazenga threatena kuti ndinoda kuita musuwa defamation of character, because apparently kuri kunzi in one of the groups akambenge akanda address here, I don't know. So ndakazonyorera musikana wayo ndikatape message murungu kuti aiwa hautauri kuti hanzi akaisa address because hana kuisa address. Semunhu wakanga atorera passport mu South Africa, anything is possible. So vanhu paakakanda nyaya yake kune that group iroro, vanhu vakabvunza chiti pa address uri papi in case if you go missing tinoziva pekukuwana. Ndo paakatora kuti pa address yakati, but saka ungatanza kaisa address yako pa social media, but if you want you can go ahead tosangana court. Ndo zvandakampindura. Saka haina kuzoholda, haana kuzopindura ipapo. Hanzi akazongofonera mupurisa wake here, mupurisa wacho auya, ndobva mupurisa noti ndakamuudza ngati passport yakabata ndeye government yeZimbabwe. Passport haubvumidzwi kutora passport yemumwe munhu, ndeye muridzi wayo negovernment yeZimbabwe. Hausi polisi iwewe, hakwanisi kubata passport yemunhu. Saka akazouya, hanzi mupurisa akangouya 1, it seems as if anga mupurisa wavo, hanzi angonyora statement here, akabva adzoserwa passport, akabva abuda akaenda. Saka musikana waya akabuda akaenda, ave free, hasisiri kumurungu kwako yakabva. Then musikana wokupiswa uyauya akazoenda kwadoctor, anditika aenda private doctor, akatanga enda kuchipatara akatanga enda kumapurisa, mapurisa akati ugodzoka, akadzokera zvakare kumapurisa, mapurisa akangotsikatsika hana kuda kumudzosera kuchipatara. Saka takazoti chienda kwaprivate kwacho. Saka aenda kwaprivate ndo vakazomupa tsamba yekuti adzokere kuchipatara. Saka akapiwa tsamba yekuti adzokere kuchipatara. The tsamba ndinayo iri in my possession as copy yacho. Saka iko zvinezvi akadzokera kuchipatara, akurapwa kuchipatara zvakare kupublic hospital, ndoko akadzokera. Saka ndo update yedu yenyaya dzatanga tinadzo wiki rino iri. Handiti maona musikana wokupiswa ari kurapwa, musikana hostage akabuda ave free. Tasara neuyu kwachigodora. Saka 2 case deeds closed because tapedza pedu. Uyuyu ari kukumbira $100 yekuti vachigodora vafambire nyaya dzake muzuva ranhasi. I'm gonna put the number up there on this video so that those who want to help here can help here. Tobva taziva tichiita pedza and tozongoona nyaya iyi kuplatform kwavachigodora kunove kuYouTube. Handitika then tozati this one case closed, toenda kune dzimwe tetapedza 3 it's this week. Handitika right guys. Saka mova nezuva rakanaka, mari kuitira zvakanaka. I think ndizvozvo. If you feel like you want to talk, if you feel like une nyaya unoda kuti taure, if you feel like panchiripo chaunoda kutaura, unouya kuseri, you come totaura, you call me totaura. Ukona ndisina kubata phone yako ndiri kubasa, ndichazoreturna call yako inini. Just put a message, leave a message, I'll come back to you inini, right? Saka ndo nyatso dziripo. And zvakare tirabe tichinamatirawo amai vemwana vekunisana nemwana vaya vaikurohwa nemwana, havasi kunzwa zvakanaka guys. Vatori very low zvakare zvekutodaro, very low zvekutodaro. Zviri kuvahita hard. Saka guys, pamunonamatawo madzimai vanamatirewo. It seems that kune vabereki vakawanda kutenda through the same problem iyoyo. Ndizoni ndakabata vabereki I think about 2 vane same problem dzakafanana nedzemukadzi iyoyo. So guys, ngatingorangarirawo tichingoenda mberi takadaro, takabatana takadana. Nditika muve nezuva rakanaka, tosangana zvakare mangwana muchikamu chinotevera. Handiti